Madzibaba Veshanduko has been taken to hospital. Yamakaterera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupa now ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Muri Zimbabweans waipaita nyaya panapa and I know kuti a lot of you guys were asking kuti where is Madzibaba Veshanduko, health yavo iri sei pavari iko zvinezvi. Tiri kutambira shoko riri kubuda ku citizens movement nikirikini radio channel whatever kune ma-platforms avo citizens movement ndo vari kubuda vari kutaura kuti Madzibaba Veshanduko vaendeswa kunosangana nana chiremba. Pakasungwa Madzibaba Veshanduko pakataurwa mashoko akawanda after the high speed chase yafela kuti vabate vakazoterwa kumba, asi takanzwa kuti Madzibaba Veshanduko vakasanganiswa nemaoko akasimba, maoko asina kumira zvakanaka. It's like ndingoedza kuti tingangoti vakapushwa zvinoruteka, vakarohwa, to cut the long story short. So even pakuenda kwavo court, but you know these guys vane chimwe chibanditi chakanyanya kavamwe vacho vanenge vavabata even kana kumaninga ngonzi ari kunyebera muwazere vanhu vamaopposition vanonetsa vanodedede, but chokwadi chine chinyatsozikanwa kuti munhu anenge aziva kuti iye akarohwa akatase ari kunigirikina zvinhu zvinomira zvakanaka. Last time vaimbonzi pavakambobatwa zvazvine chekuita nekutsikwa even my private parts chaiwo, but this time around health manje, because chazoita kuti munhu otanga abatwa ozoenda mukati chii anenge akarohwa akafira mberi kaike kuti munhu anenge aida kutombonoona ana chiremba kuti atomborapwa. Handichatsoziva ma-reasons acho anenge achita kuti munhu asvike pakuzobatwa achibatirwa nyaya dzematongerwo enyika osvika pakurohwa marohwerwo akadaro. Hatizozive kuti chii, because inini chandinoziva kuna vanhu vakawanda vakakwadza vanhu vakatyora vanhu makumbo vachirwira Mugabe akafa izvezvi, Mugabe akafa aizvozvo mabhonzo ake atoriko kuzasi kumavhu ikoko mujuru kuita kunakirwa nekudya munhu, but is the same person omairwira kuti aramba ari pawo, but zvakazongochinja komana nyika ikai ndiye maZimbabweans. To me it doesn't make sense kuti uoneke uchibvuma kutumwa kunorova munhu kumuchikoredzera kumuita kambira kafira mberi, kana kuti munhu otosvika pakukwara kuti otorasikirwa nemhuri yake. Kunotone vamwe vakawanda vakatofa chaiko vakavigwa because of this politics zvokuti wanga uchitaurirei izvozvo, wanga uchizviitirei. Ndanzwa kuti kusapota opposition chako vakawanda ati mazita tikada kutaura ma-events akaitika kuti kwakadai kwakafa nhingi, kwakadai kwakafa munhu hatimapedza, tinoona kuswera tichionesana tichitaura zvinhu chiri panapa kumana zvisingaperi. But please iyi yaMadzibaba Veshanduko ndopa yava iri kurwadza, iri kusiririsa. Please kuna vanhu nenhamba dzefamily yacho, always remember kuti munhu akasiya family iri panze ndo vanhu vacho vakuti vanenge vachimira in struggle. Pakanzi padedzerwa demonstration ndo vanhu vacho vanenge vakashinga vanokwanisa kutungamira kuenda. Zvasiyana nesu guys tinge tichitya, tinge tiri magwara zvedu hatikwanisi kuzozviita zvimwe zvivindi zvacho. Saka that's why we respect them for doing that. Zvasiyana nesu team diaspora kuti tikangunzwa kuti kwakati kurudai so tinotanga kuti zvapapi haufa yes ngazviitike, but deep down tiri tinyatsoziva kuti apa mirwe. Saka vedu way ndo pane nyaya yaMadzibaba Veshanduko vari kunzi vaendeswa kuchipatara kuti vambonotariswa, vambonobatsirwawo nekuti utano manje unenge usiri panzvimbo nekuda kwekurohwa kunoitwa pakutorwa kwavanenge vakaitwa. Makanzwa nyaya yema-GD6, 2 a-black 2 a-grey ne1 Mahindra, you know, kuuya kunotora munhu 1 asi tomborina kana chaanacho kana weapon or anything, because of ari kungouya ane pfungwa dzakasiyana, ari kupopota kuti enough is enough. Zvakaoma ndo zviripo panyaya yaMadzibaba Veshanduko. Ngatisangane pane next one. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.